Zvokwadi pasi hari guti Gogo Glorious vanozikamwa nemusic yavo yavaiti kuvadza nayo vashaika mushure mekurwara just a short time. Aiwa tinovaziva painternet and she took the internet by storm. Taitonakirwa nemusic yavo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So kuri kunzi Gogo vakabva kuRwanda 28 August for a crusade in Mbarara. Then vachisvika kuya vakangoti vari kunzwa zvisiri right ndokubva vamhanyiswa kuchipatara uko kwavakangosvika vachishaika. So aiwa guys, nguva yakaoma zvokwadi. Taifara tese pano paFacebook naGogo tichiteerera music yavo, but it is sad to say she is no more. Vamwewo manetizens vari kuti we celebrate her life. She shared her talent with us and she was happy. Chero pamwe pacho vaikriticizwa nevanhu. Vamwe vari kuti we are glad that she died doing what she loved, so she transitioned with joy in her heart. She served as if she knew her days are near. Despite us laughing, go well, go. Only God knows she knew what she was doing, singing her heart out. Vamwe vaita voice raGogo harisi kutiitira zvachose guys, but aiwa Gogo vanga vatoona kuti better vashare talent ravo nevanhu. So tiri kuti kumhuri yashaikirwa zvakaoma zvokwadi. Gogo vangu vachitinakidza ipo pano ndopaunoona kuti vadiki vanhu vakadai. She was only 36 years guys, munhu atoshaika. Speaking of death, regai tingofungidzana guys kuti patinowirwa nezviitiko zvakadai ndo paunozvibvunza kuti am I covered? Are my family members back home covered as well? Tiri kuti isusu let's join Diaspora Cash Funeral Policy iyo inokupai cash kuti mukave my expenses kana muchinge mashaikirwa. We cover the immediate family, we also cover our extended family kana nhamo ikaitika kuZimbabwe. Iwewe you have the power to claim your money and turn it into a funeral. Pane kuti guys zvingoperera munhamo vanhu vopedzisira vakuita magofund kuti maybe nhamo iyi yakuwira uri kuEngland, vopedzisira vakuita zvokukumbirirwa mari kuti ngatibatsiranei tirepatriate this body. Zve zvakanaka kana uri iwe uri kumanya uchitsvaka mari yekuti family yako iitwe bury or repatriate. But now think of it. It is just your wife and your children, or you are the wife, it is your husband running around, maybe these are your children running around to make sure that you are repatriated. Vastori nawo pekutangira. Inyaya yakaoma zvikuru. So tiri kuti susu team Diaspora ngatirongekei. Diaspora Cash Funeral Policy is right here at your doorsteps. What you need to do is to follow the link. Then our agents are going to explain to you how much you pay and how much you get out of it. Katigarei takafugidzirwa guys. Rufu timadzongonyedze, asi pamwe pacho runogona kudzongonyedza kana mari iri timu umwe. Thank you guys so much for watching, and please do leave your comments on what you think.